Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Sekuru makati. Alhamdulillah, isutu tinosimba chaizvo. Handitika. Ogasa atanga kanyama vuvu. Nasi anga akasimba stereki taona nyama vuvu wacho kobva kwati rima bo nekachando kacho kasimuka zvine simba chaizvo. Saka tangoti aiwa August auya. Handitika. Arise matari sekuru kuno kwa mutangadu. Alhamdulillah. Vasukuru ndo vandakangonzwa vachindibvunza pa YouTube. Saka tikuona ngoma Robi vanga vakuisa ikupi naye sekuru achapola. Ndatasa YouTube mubvunzo uri. Vakadi kwaudza chokwadi kuti ayo ini ndindakandisipo. Ndakabvunza ndikati manje ndikuona makomenzo sekuru mamuri kupi sekuru mamuri kupi. Ko asi chicha nesa nangoma Robert ndikati aiwa isusu hapana chinonetsa. Asi kuti kana ndambobuda ndaenda ku site. So kwatinenge taenda kuimwe nyika yasiyana nemuZimbabwe kuti taenda kupi tinongoti su tinenge tiripo asi tikaenda kuChinoi sesonde mangwana ndofunga ticha vazhinji vanenge vachibvunza sekuru mukuita sei tichabuda nangoma Robert wacho takaenda kuChinoi nokuti kune mai nevana vavo zvinomisa tsitsi havana maziso mwana wacho haana maziso makumbo saka dambudziko racho rakakura saka ikoko kuri kunzi sekuru imbouyai muone pamusha wedu saka ikoko ndinofunga kuChinoi tiri kuenda. Handitika. Aiwa tinotenda sekuru. Ndiri kuona mazuva ano sekuru vazukuru vashoma vari hapana ari kunyanya kukomplena nenyaya yekuti sekuru havasi kubatika pafoni kana ndakafonera sekuru handisi kuvabata vakazoti tifona masikati makabakadzisa seipa. Zvandakaita ndezvokuti ndine mukomana 1 inini mazuva ano ndakusacrifice kuti kurara kwacho hakuchabasira nokuti vazukuru vanenge vachida kundiona saka tu ndine mukomana unzi Vitalis ndofunga kuti ndakatanga kushanda naye first ndiwe munhu wandakatanga kubuda naye paYouTube ane dambudziko rake nemhuri yake achitimuka nakapinda mumba ndio YouTube yekutanga kuti sekuru achapola YouTube nemukomana yane mudzimai wake so vakazorambana nemukadzi yeyo iko zvinozva nemumwe but mukomana yeye ndakaona nemhepo dzanga dzichitika mukati memhuri yake ndakamutora so mazuva ano ndiye wandakapa foni yangu YouTube kuti achipindura achitaura nevazukuru so ndakamupa target yekuti kubva kupasi cheko kune kumwe kwakakanganiswa because foni yangu ndaimbova vasikana saka tine umwe muzukuru umwe wataishanda naye mazuva ano hatichisiri naye pari zvino so tingori na 1 vanhu vanovaziva achiti gogocheni ndo vatinawo saka paYouTube ndo mamiri atakaita saka tine 1 mudzimai naambuya saka kutaura kuti sekuru mofu ndo ari kudaira foni saka target yawo ende pazuva ndinofunga kuti vanenge vapedza mamessages so chakugadzisa kwataita ndekuti ndakavati vakapindura vanobva vazondiudza kuti sekuru ningi saka mhuri yese ndoziva kuti mofu anorara atondi update kuti sekuru mukarega kutaura nevanhu ava kuseni kuchichena anondimukirira kuti sekuru amunotaura nemunhu uyu saka ndakuita vange nini ndakushandira mofu saka hatisi kuzviramba because ndakaona kana amacheso chaichaio akaisa manager kuda kuti munhu manager uye anomaneja macheso wese kana japuresa akaisawo manager kuda kuti basa rese kana ukava uri muridzi webasa but panofanira pane 1 anokuti izvo hamuna kuita izvo zvichatipa dambudziko saka mofu ndiyo ndakati ndiye ari kureserva mafoni. Hako inini zvanga zvina makohwa kandirokonzwa nevazukuru ngoma Robert kana matouya kunenge kuti afanike kutamba but kuri kutotongesa ngana ndakatoona kutongesa vakawanda. Alhamdulillah. Aiwa tinotenda sekuru. Vazukuru matambudziko avari kuuya mazuva ano akamira sei? Mukoma Robi izvozvo ndine dambudziko rekuti maronda ekensa ari kuuya nenhau yekushandiswa kwemadzimai nenhau yekuti vamwe vakaenda kumaprofita kana kuti kun'anga handizoziva kuti zvinofamba sei nokuti iko zvinozvakuya ndina mai vakauya mai manje miri wavo wese unobuda tsinga kana magara nawo 10 minutes vonzwa kufamba vonzwa kumoniwa nenyoka iyo chichirwere chakura but ndakubvunza munhu uyo kuti ko makamboenda kun'anga akandiudza kuti inini since taberekiwa naabereki vedu tiri mapostori ndikasaka nyoka makaiwana kupi iri kumonerera mumakumbo because ivo anototaura kuti inini izvozvo ndatomonererwa so sekuru mukatononoka tototora mushonga tovazora saka izvozvozvo
tiri kusangana nematambudziko akasiyana-siyana, nenhau dzekudonha buka fari, nenhau dzemadzimai kutizwa, nenhau dzekubirwa. Dzese idzodzo nhau idzi dziri kuwanda. Saka kuti nditaure pasikero chaicha kuti nditaure kuti iri ndo riri kuwanda, handingakunyepere mukoma Robert, ndiri kushaya kuti ndoti ichi ndicho chaicho, nekuti zvese zviri kuuya. Unotarisa kubirwa, unotarisa urwere, wotarisa kushandiswa, like kushandiswa kuri kurwadza, nokuti munhu akura, munhu abva zera, munhu asisi kuenda kunguva, but akagara, mai vakauya pana pakati izvozvo ndakutotanga kunzwa zviri kuita zvishoma. Asi pandakaenda kuchechi, ine imwe chechi yakataura muHarare umu, ine mbiri, andipapo profeti ari pamberi so ndakashandiswa. Ndikazonzi naprofeti ndikukumbira uche yako kuti usumuke unoisa uko, bhozi wakufamba. Asi ndakaona kuti nini ndichiri kufamba, asi ndiri kubatikana kuti ndivape uche yangu, ndakaramba. Saka ndakati saka zvinhu zvakasiyana-siyana. Saka ndiri kubva musi iwoyo ndakangobva nacho kuti afanike ndatakurana nacho muchechi chawedzera. Saka ndo dambudziko hombe ratikusangana naro. Saka urwere wakawanda. Pane yamabata sekuru yevanhu vari kuti takaenda kune vanhu vanozviti maprofita, hatingati maprofita, atitoti vanhu vanozviti ndiri muprofita. Anozongoti ndabva ikoko ndanziita zviri kana zvitatu, ndakanzwa mumwiri mangu maakufamba zvinhu, maakuita sei, chii chiri kumboitika ipa? Isusu sekuona kwedu ndimoti kana tichivheneka, chinhu chiripo ndechekuti basa iri isusu sevanhu vese tinoenda kuzvinipa, kuzinata, tese hatigoni kutaura kuti nokuti abedu vanopomera n'anga kuti n'anga dzarombesa. Asi isusu n'anga tese taakubvumawo kuti alright, abedu vechiprofita vakulombesa vanhu secret, nokuti iye ari kuenda kunolomba kun'anga kuti agone kuudza vanhu matare, augone kuudza munhu foni. Munhu kana agara mukoma Robert akanzwa achinzi namba yako yepafoni, namba yako yechitupa, ngaatobva atomudza muprofita kuti aiwa imbomirai ndiprofitei urwere. Namba yefoni haina basa rese, hakusiwo chandainga kuchechi. Munhu angaenda kuchechi kunotariswa namba yechitupa, aiwa tiri kuti asachirwere, munhu ngaapore, munhu ngaasimbe. Saka kuita kwazviri kuita ikoko, maprofita abedu vamwe vabata zvakadziya kubva kune isusu n'anga, bhozi vari kutiinga. Inini chai ndinoingiwa sekula chapola, munolombesa here? Indotaudza kuti inini handilombesi. Asi vanotibvunza maprofita kuti munolombesa here? Chinangwa chake nchekuti akalomba wonoudza munhu dare. So ini ndikamulombesa kana ndane chikwambo, saka munhu ndoita sei ndakutongomupawo kwabhozi zvinoberekana. Saka ndokuita kwazviri kuita. Saka vazhinji vari kuuya panapa, handiti munoona vanhu kuchipinge, vakauya vakawanda panapa, vamwe akauya nemwana afa akutoda kutopedzisika. Inyaya yekuti ikoko vanhu vari kuchechi, vese vari kuchechi kubvira mwana iyeyo anokusanangudzira dare rendime zvese, but chiripo nchekuti mwana iyeyo ari kuprofita. Saka vanhu alomba, handiti mawana. Saka kulomba kwaakukurira kudarika isusu n'anga tiyadarikiwa nemaprofita, nokuti maprofita avache vanenda kuti kuye kwavanozo kuti uko kana ukapinze mvura kana ukadzipinda muropa ari kuita kuti kushanda kuli kushupa. Saka isusu tipei zvinoita faster. Saka zvinoita faster mwana kana kuti accident wotora ropa. Maprofita tiri kuona paitika accident, unoona vanhu ari papai vanongochena, tafanga kuteurira vanhu apa ari kupara pafira munhu. Alhamdulillah. Saka zvinhu zvakaipa stereki. Handitika. Aya. Vari kuzvinzwa zukuru. Ndiri kuona mune muzukuru sekuru. Dare rake hanziwo rakamira sei? Muzukuru uyu andingati kuuya kwokutanga. Uyu atodzokera. Muzukuru uyu akauya achibva kuSouth Africa. Akasvikira pano nemwana wake. Ndofunga angati wana 1 kamwana so. Ane dambudziko rekuti aitadza kugara, aitadza kunzwisisa zvikuitika miri make, kurwara every day. Saka muzukuru apa akauya kubva kuSouth Africa, murume akamuti aiwa baba mwana, ini ndakunanga straight kwaJapan, handisi kunanga kumusha. Saka muzukuru auya akati sekuru, urwere uya wakamuka, ndakuchifunga kudzokera. Saka kana adzokera, ndikati muzukuru iwe wakasvikira paYouTube, YouTube yako ngaingokuonawo kuti aiwa bye bye, ufambe zvakanaka. Kuti anogara mumusha make, zvinofadza Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Andadzi makati? Tinofara mwana. Ndofunga pazotaura sekuru kana ndopana tozoti patsukirira.
Dai sekuru azotaura kuti ayo munhu yakamboya aine dambudziko raka. Vanga vantu vazika. Kwemandiona pa munondi murisa ke. Tamurisa ndakapata muna kunditi ko mandidzi. Nditongoti ka Ungangoti ase munhu anowandirwa nevanhu vomba mano. Ndinokangana takana muzukuru wasekuru chi angoya kuzobatsirwa uchi asine inini. Madi kuti ndini kweni mandikanganwa. Murise vazvo. Tiri right. Anditi ko vana vari kupinda. Mwana wangu. Mwanzi yako muja. Oh, zvapapi manje. Andava right. Zvinoita Mwari. Zvinoita Mwari. Handiri. Pepe chichainidza pepe. I remember muchiti makabva futi kuSouth Africa muchikananga pana pa street. Taura nyinyi tinzi. Papa ndaizalirwa. Ndaitedza kulala. Ndaingorira ndakamira. Ndaiziya nyaya yacho. Ndinetsa paya. Saka ndakazouya pano pasekuru. Sekuru vakandipa mushonga vakandipa. Ndangoti kubva musoro ndakatanga kusvika pano. Sekuru vakandipa mushonga wekugeza. Musi uyo ndakabva ndarara. Ndokutanga kurara pangu. Kubva musoro ndakasvika pano. Kusvikira pari nhasi ndikungozvirarira. Ndichitopetuka kwachena. Saka ndabva ndadzoka kuna sekuru. Ndinozvaudza kuti aiwa sekuru inenge araiti. Ndakufunga kudi kudzokera. Mama ningo yakareba zvakaita sei njira ramakamira sei? Kubva 2017 ndipo zvakatanga kuita serious. Kana singakangazi makamsangati mune sisi venyu here kana kuti vanga vaine dambudziko so? Hamusiri manditi? Alright. Saka sekuru vakati zvaibva kupi kana vanhu vakangoti kati mutanga takurapa? Ya vakati varumbotanga vandirapa. Saka muchiri kuda here kuti zviri kubva kuti mukuita mozoita sei? Hakungozivawo. Mozoita sei? Hapana. Batika unenge uine stress yekurwara worapwa wopora, saka uchazoita stress yekugara uchingoti handii munhu aindiroyo zvinenge zvichichabatsira. Aiwa zvatopera kwandiri zvatopera. Asiwo pamwe ndikaziva ndenda kuziva pekutambira kana kuti pekufambira. Saka murume akati chiyachona akuti ndakurara inini kuno. Nhasi asati abvuma semunhu asati aona. Arongofunga kuti pamwe ndezvimwe zviya zvino. But ndakatomudza kuti aiwa indatobhuya nditozvirarira. Chero kuna mama akatongofona akabvunza kuti ndizvo here kuti havacharwari. Mama akati akubva panamona achirwara. Handiti. Saka patakaipa manga muri kunati zvii? Manga muri muna March. Ndakauya kupera kwaMarch. March kuti April, May, June, July, August. Handiti. Saka pesa maishandisa mushonga? Handiti. Zvichiita mbichana. Nekuti vamwe vanondinetsa vantu kana vatoya senge kuno vakauya tongoti first week yaApril akapuwa mushonga nasekuru achapora zvidani vadzokera kwaanenge adzokera utonzwa after 1 week foni yapinda. Mukoma ndakaenda kwasekuru achapora hapana zviri kufamba. Munenge kuti zviva zvati muchingosvika uchipiwa wobva wapora ipapo. Azvidaro. Nesekuru vakanipa mushonga ndakuenda kumushopu. Vakanipa mushonga kuti ndinoshandisa. Ndiri kukuru. Saka kubva ipapo ndandichingoshandisa mushonga kusvikira ndidzoka. Handiti. Haya ndinotenda. Saka muda kuti chikuna alright ndadzokera. Sekuru muzukuru wenyu apo. Ini ndatomuchaya akazi kuti ara. Alright. Apora akamuzukuru. Ndi sure. Isusu tinotaura vazukuru vanofana kunzwisisa. Chinonzi mushonga chakafanana nekuti munhu akaenda kuna dhokota akanditi kukuita operation. Chekutanga dhokota anototi kuita scan. Ota some chest. Oona kuti chest yako kana unga mudumbu oona kuti munorapika sei. Then yokupa prescription yekuenda kunoti ku pharmacist kundowana mushonga. So wapiwa mishonga yese yeye unonzitora nguva yekushandisa. Nokuti munoona kuchaimutarisa kurara nechaimukanganisa kuti agare zvakanaka. Ndo chinhu chataiswaga. Nekuti iye tu akarara hana yake yorova ovhunduka. Saka paanovhunduka kana mumba rugara amuna. So murume agutsikane kuti kuchii ko asi mudzimu here. Asi vanhu mazuva ano munhu anongoti akangorara unongoenda kuvanhu ve2 cents anota kuti wakubatwa nemanjuzu. Nyika yese yazara manjuzuka.
munhu akangovhunduka usiku ari kuroyiwa nevanhu anzi wane manjuzu. Aiwa, chinhu chekutanga kulapa munhu. Njuzu kana chiuya ikaona kuti munhu agezeswa, munhu ane mudzimu chaichai, njuzu inobudikira kuti ndauya. Kana ichitaura yotaura, kana ichiti isusu totoziva kuti uyu munhu uyu, totomuudza vanhu kuti chenjerai munhu uyu ari kuenda kumvura. Mukamunonokera munhu akaenda kumvura, asi kana aenda kumvura munoziva kuti anochadai. Kupa vanhu nzira negwara rakanaka. Saka uyu akauya tikatoona kuti apa hapana chiripo apa. Kuroyiwa chete kokuti haafani kugara musha, haafani kugara paimba. So ngatibvise jini iro rikutarisa, nokuti nguva yekuti murume ari kuda kuti awane kuti varare, vawanewe kuzorora semunhu anogara mukadzi nemurume, nguva iyoyo uya kuti palamuko aumira. Saka ukamira murume anofara here, munoita zvibhagera zvikanetsa. Iwewe chaichai mukadzi cheche utombobvunza kuti saka inini woita mwana wani obva wangota basa kungomira mbedhuru. Mbedhuru munendera kunomira. Saka tongoti alhamdulillah, vazukuru vangu kana vachinzwa nekuteerera, isusu atimhanye kunge bhora. Tinotedza mitemo yemushonga. Nasi kana chigeza munhu mudumbu, kana chigeza munhu mashave, kana chigeza mhepo yakaipa. Nokuti pane vamwe vanhu vanoti mashave likauya vanhu vanobva vaona fange ishave rauya, apo kwauya ngozi, apo kwauya uroyi. Chinotanga mudzimu chinhu chakapfava stere pavanhu. Chikasvika chinotaura kwachabva nekwachiri kuenda. Akuna ngosvika nhasi kuti iwe ndiwe ningi, mudzimu wakutoprofita. Hakuna mudzimu unotanga kuprofita usati watanga wapiwa itirwa matara. Vese vamunonzwa vese apa, ndosaka munonzwa kuti sekuru nhasi ningi vari kuita bira, sekuru nhasi ningi vari kuita zvakati. Kuedza kusimbisa dzimu rake kuti risadhererewe. Saka isusu tiri kutaura kuti uyu musikana akauya neurwere. Munhu wese kana auya nechirwere chingave, mukuona muti uyu wakadai, uyu mudzi wenungu uyu heti, uyu mudzi wenungu heti, ndakabata so. Munhu ane chirwere chemusoro wakapande, isu tinoti kapande, musoro unorova maziso uchiita pange uri kupisa, tinoshandisa mushonga uyu. So chinoita kuti ndizive kuti mushonga unoda kushandiswa nemudzi wenungu uyu, chinoita kuti tizive majini. So munhu ngaanzwisise zvinoda majini. Ini rinondudza kuti ndo lakandudza kuti tora muti uyu, ndoshandisira, ndopisa, ndozola mushonga wako, ndopisa munhu 3 days musoro wakapande wamira. So uyu akauya nechinangwa chekuti akutadza kulala. Mishonga yakasiyana siyana munhu. Mukatarisa ndiro dziri muno dzakasiyana siyana, asi chinangwa chacho ndechekuti pakusiyana siyana kwezvinhu zviri umu zvine maonero azvene nezvimwe zvine maitiro azvene. So munhu anofana kuziva kuti sekuru achapola vanorapa nemishonga. Ipapo mwana wemunhu anenge achishanda pakati pano. Bosi ndikakuti iwewe watopola izvozvo, Jesu ndiye aita izvozvo. Hakuna mumwe munhu. Anditi hakuna kana mbuya nehanda chaichai, mbuya nehanda kana mudzimu upi waitogara pasikuombera kuti tateguru tisvikewo, nokuti ndo chinonzi chiboi, ndo chinonzi chibo. Chingagona kuchinja language kuenda kuMalawi, kuTanzania, kupi varungu chaivo pana pafoni pangu apa. Ndiri kutaura nemurungu ari kuEngland. Handiti kureva kuti iye ane majini, bosi chinhu chinozivikanwa kuti majini ilanguage yandataura, asi chese chinhu chese chiri kuenda pamudzimu. Saka vazukuru vanofana kuziva cancer chaichaiyo haingoti nhasi kuirapa chironda, cancer futi vanzwisisi vazukuru. Kana iwewe muridzi wakambobata tunhu tune ropa mukati, kana wakamboita zvinhu zvine uroyi mukati, kana kuti wakarombeswa nevabereki wako zvine ropa mukati, ukana une chirwere chekensa hachikuchengete, chinotokuperekedza. Because iwewe unomuka usingazive, kana kuti iwewe uri kumuka uchiziva, kensa inokuperekedza kumakuwa. Saka vazukuru vangu vazive ipapo kuti hapana kunyengererana ipapo. Kensa haidi zvemanga-manga. Kensa kumunhu anomuka, wallahi unopedza nanga 10 15 ziva kuti pane chawakayamwa, pane chawakabata chakaipa. Asi isusu zvatinoita manje hatigoni kudzinga muzukuru, totoziva kuti uyu akabata magesi, tinenge chimutarisa tichimupepesha. Bosi mutemo wematare anoita kuti n'anga yese haigoni kuudzwa kuti mangwana uri kufa iwewe. Munhu wese apa YouTube anobva azara kuti asekuru ningi vane rafu steke pakutaura, but anenge audza munhu kuti hauna mazuva. Asi once n'anga yangota kuti ningi uri kufa nemadhezi yakati, munhu wese anobva achema kuti iyi n'anga inopedzisa vanhu. Aiwa, zviri pavari ndo zviri kuitika. Saka muzukuru akauya nedambudziko rake, akachema kuna sekuru wake, ndo saka achinzi matare. Isusu takuti aiwa muzukuru afambe zvakanaka, tinomukorokotedza, tinomutenda kuti Mwari ndiwo vamuitira rutsitsi kuti apone.
and izvozvi taakutoda kuti paari kuenda ozodzoka kuti sekuri ndine kacheche mbozairara kakamira kawo saka apa akuenda kunorara pamubhedha saka ndaakuda kacheche kubva kune murume wake kana ichizvinhu handitika saka vanzvadzi pamakabuda payoutube kekutanga munhu akakufonerai akati wokutanga achiti ndakuona akati chii ndakatotanga kuudzwa nemurume wangu yakandiudza zvikanzi pane munhu andinenga akandiudza kuti aona mukadzi wako payoutube ndikati ukasiyiwa hauna kumboiona here zvikanzi handina ini saka pane vanhu 2-3 vandingati ndibvunza kuti taona mainingi payoutube zviri kufamba sei saka ndikati aiwa zvevanhu hazvina basa vanhu pane chakanaka pane chakaipa vanhu vagara vanongoita sei vanongotaura saka inini handingatadzi kuita zvandinoda kuita zvandinoda kugadzisa muupenyu hwangu nokuda kuti ndingachazoti zvakati nokuti ivavo vanhu vanenge vachitaura vanotoonawo matambudziko pamwe akatokura kudarika rangu saka zvevanhu hazvisi zvekuteerera akati aiwa vanhu vanguyo vachiita sei vachindibvunza hazvireva zvokuti pane chakaipa kove ukama wakati ave ukama wakafana nazvo hapana hake akambotaura mashoko akaipa saka nhasi muda kuti chii kuvanhu vezimbabwe vavangokuonai muchirarama makamira nhasi kurara makarara nhasi ndikuda kuudza vanhu vezimbabwe kuti nini ndiri kutenda kuna sekuru achapola masekuru achapola munhu ane mwoyo wakanaka 1 2 munhu ane mwoyo murefu nokuti munoziva panowanda vanhu panoitika zvinhu zvakasiyana-siyana vanhu hatifanani asi sekuru munhu ane mwoyo murefu munhu ane tsitsi dzakanyanya munhu asingatarisiri munhu pasi kuti kuda auya achifamba nezimota uyu auya haana chaanacho sekuru havane nazvo izvozvo vanongobatsira vanhu tese zvakangofanana vazukuru vavo vese vari pano vanongotibatsira zvakangofanana havatarisiri munhu pasi saka ndoda kungozvitenda izvozvo nasekuru achapola kuti dai mwari avawedzera mazuva ekurarama kwanyika varambe vachibatsira vanhu vane matambudziko akaita serangu iri razodai kupera ndoda kuvatenda zvikuru nasekuru achapola handitika aya tinotenda sekuru muchipedzisa muzukuru wenyu atenda alhamdulillah ndinongotiwa Allah subhanahu wa ta'ala nemashoko yake mwari Allah subhanahu wa ta'ala vamuwedzere ende kumuchengeta ngaamuchengete zvakangofanana nekuoneka ndakwandakaita nemukomana wemakumbo wenono akataura mashoko iwayo kuti sekuru achapola ngavandiwedzere mazuva kuti sekuru achapola awedzere mazuva inini hapana chandoita bosi Jesu akataura futi profeti Isa akati Allah ndiri kukumbira kuti inini ndanisati ndapedza basa rangu asi hapana chekuita Allah kana vafunga kuti tora ndichakuita saprofeti Isa bosi techiti nini ndiwedzere kuti vazukuru vapone asi Allah subhanahu wa ta'ala anata kuti uchabadarika nguva yako mwanangu unozopesa wanakirwa nenyika saka uya saka profeti Isa aikumbira kuti Allah ndipe nguva ndiwane kubatsira futi vanhu asi Allah akangoti nguva yako yandakakupa yakakura saka ini ndinongoti sekundikumbira kwari kuita ngavaenderere mberi ndinotenda mukomana wenono uya nekusarara kwake akauya achita 4 days achirara aita 4 days per month achirara akamira saka iko zvino mudzimai ake akauya mudzimai ake haakwana kwanisa kutaura neni akati ndiri mwana umwe munhu bati achinditarisa akangotanga kuchema zvikanzi sekuru handina tarisiro kuti ndandisina tarisiro vanhu vaindiseka nzi ndakaroorwa nechirema ndakaroorwa nemunhu asingafambi alhamdulillah mwana akaenda akadzokera kumusha kwake takaita 3 days tichibvunzwa kuti uri sei zvikanzi sekuru ini nditori kubasa kune vanhu anofarira kuita zvemining mwana uya akutotsvaga munhu ane compressor ane mugodhi wake wakanaka ende semburo yake akandiratidza itu golidi rake tinobuda kumaini yavo because iye atone claim saka ndo chikumbiro chaakasiya ngotiyo sekuru iye akati sekuru munhu anoda nhamba dzokubata sekuru akatakura atova agenti wachapola kuiko kuarea kwake akataura nhamba dzake pafoni kune vese vanotoita YouTube yacho vanotonzwa pamedia kuti mukomana akati nhamba dzangu akaisa nhamba dzake kuti sekuru kana mchida kuwabata ndibatei inini
because moyo wake uri pachichewa timati kuntuntumira kunzwa kufarisisa because anzi ndaitadza kufamba but panapa aenda ndiye akaenda kunotakura mukadzi wake kutauni ndiye aitumira chingwa panapa kuenda unotenga chingwa kumusika uko kutala uko so alhamdulillah nemashoko yamai nemwana yewe ndinoti aiwa vanotenda Allah subhanahu wa ta'ala vanowawedzera makomborero ndongoti alhamdulillah kune ruzhinji rwese aiwa isusu takasununguka kubatsira munhu every day kunzwe kwefriday tinoenda kujumaa tinoenda kumanamaro eislam saka patinoenda kujumaa tinoita kuti mazuva one day nesaturday kuseni tinenge ndakuprepare kudzoka saturday yacho tinenge tichitomhanya tichitoziva tiri kuuya kumatare saka vazukuru vese vakasununguka hatina dambudziko pari zvino dambudziko foni inobatwa ndiyo yatinayo mazuva ano foni haichabatwa mbuya namhofu nasekulu achapola ndo vanobata vanhu foni vari vatatu tokoti alhamdulillah pane zvese munhu kana achandisa mushonga ngaaite shungu nemushonga aite serious kune mumwe mukadzi akauya akaita 3 days consecutive achiti pa 3 hours ogeza mushonga 3 hours indikatoti mwana achapedza dhiramu lemvura saka asi shungu vakariro yanga iriyo kuti sekulu ndoda kupona alhamdulillah ndatenda. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV. Dambudziko ranetsa rati regai ndiendeni kwasekuru achapola ndinobatsirwa rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga ndingati 2014 pandakangotanga kuenda kuSouth Africa. Ndopakatanga dambudziko rangu. Ndakatanga kurwara nechipfuva ndichizarirwa ndikamboshinga kuenda kumahospital asi kumahospital vainditi havana chavari kuona muchipfuva mangu hamuna dambudziko saka vaingondipawo mapiritsi ekungonyaradzawo marwadzo zvenguva iyoyo zvombonyarara zvotanga futi. Saka dambudziko iri rakatanga zvishoma zvai ndaiti ndikaenda kuclinic zvaimboita nani asi zvakazopedzisira dambudziko iri mapirisi asingachabvumi nokuti ndaiti ndikaenda kuclinic ndaipawo mapiritsi vondipa neinhela asi zvese zvakapedzisira zvisingachabvumi kushanda ndakungogarawo kana yakwira chest iya andirari ndinorara ndakamira haibvumi kana kuti ndiise musoro pasi kana kuti ndigare zvandakaita izvi haibvumi inenge ichida kuti ndimire saka ndinoti kana yakwira chest ndinotori nenzvimbo yangu pandinomira kusvika kwaedza kusvika zuva rabuda ndinenge ndichizarirwa ndichitadza kufema saka ndinotofura kana mahwindi usiku namadhoo kuti ndikwanise kutsvaga mweya wekufema. Saka ndingati kuzoita serious kwayo yakatanga 2017 ndepakatanga kuita serious ndichimboshingawo kumboenda kumapostori but hapana chaichinja ende havanawo zvavainditsanangurirawo kuti chii chikonzero chiri kukonzera IHST. Saka kubva 2017 iyoyo ndaingorarama muraramiro kuti kana yakwira handirari inozongodzika yega kana yakura chero ndikatora inhela ndinawo mainhela angu ndakatora chero ndikaitora ndikatipapo haidziki inozongodzika yega pamwe kuma9 kana 10 kwaedza ndopiwe chiti udzika ndokwanisa kuti ndirari. Saka iye zvino yanga yakukwira everyday zuva nezuva rakasikwana nayo ndaisarara ndaingorora ndakagara ndakamira. Mwana uyu kana apepuka usiku paya anenge achida kuyamwa ndinoita zvokupfugama because kuti ndidai so ndise musoro pasi inenge isingadi ndinoita zvokupfugama ndobudisa samondo yangu sandakadai kana ndapedza ndodzokera futi panzvimbo pangu ndonomira kusvika kwaedza. Saka ndoupenyu hwanga ndichirarama. Saka kana kuti ndishande zvanga singachaiti asi chero basa racho raindinetsa futi kuti ndiriwane
yaigona nguva nabasa zvenguva diki diki pasina nguva tongonzwa murungu akuti ndozokufonera zvopera zvakadaro ndotsvaga futi rimwe ndoriwana dzimwe nguva ndariwana musi wokuti ndomuka ndichienda kubasa chest inoda ikakwira handichaendi kubasa ndomuka ndiri munhu ari kurwara ndakutofonera murungu ndakutomudza kuti amurungu handichakwanisa kuita uya ndikurwara saka kushanda chaiko zvanga zvisingachabviri kana kuti ndibate mvura inotonhora yanga isingadi ndikangobata mvura inotonhora kana kuwacha ndoita mvura yekudziisa ndodziisa ndichidira mubhaketi ndichiwacha washeni yangu kusvika yapera kana kugeza handigeze mvura inotonhora kana kufese chaiko kugeza mvura inotonhora chete yatokwira chesti saka ndomararamana ndichiita iwayo kusvikawo ndazonzwawo namainini wangu vari kuCape Town ndingati ndakavashanyira kumba kwavo ndavashanyira ndikawana vachinditi ndakatenga smart TV so pane zvandoda kuti uone paYouTube ndikati ndobva vatanga kuplaya paYouTube vaplaya mavhidhiyo asekuru achapola akati nedambudziko raunaro plus nematambudziko atagara tichingosanganawo nawo inini ndakakurira kwaamai vangu ndokandakakura ndowandakareba saka murongwedza matambudziko asingaperi ati so ndaitofunga kuti December timboenda kumusha tinosvika kwasekuru chapola timbonzwa kuti tichinonetsa since iwo uchirwara kudai timbononzwa kuti tichinonetsa uno zvati kushava rubatsiro saka last year December takaronga inini mari nandisina yokuti ndibuye kwasekuru vakanditi iwewo chingotsvaga mari yebhasi isusu mari yokuenda kwasekuru chapola nekunoti uchanorapiwa zvese tisi tichaita sei tisi tichagadzira vaviri vanamenini vangu vari kuCape Town tichabatsirana iwewo chingotsvaga mari yako yebhasi chete ndikati alright murume wangu ndikatomuudza akati hapana chakaipa mari yebhasi tichaita sei tichakutsvagira vana mainini taifanirwa kukwira musi wa31 December vakatondibvunza wakadzirira here murume wangu apai nditi ndataura nemurungu saka tataisa mari musi wa30 ndopachandisindira mari saka chingogara wakaita sei wakagadzirira ndakatogara ndakagadzirira mabhegi angu zvese ndakarongedzera ndakapedza 30 iye aichisvika handiona murume wangu hana kana chari kumbotaura zuva rakutondoka mainini vavandisendera meseji vakati haufa mangwana kandozuva rokuti tinotenga matiketi kubhasi akati regai ndibvunze chii mukwasha wenyu because ndiye akandimisa nenyaya dzemari akati murungu akachasenda mari nhasi saka regai ndimunzwe izvozvo murume wangu sezvisinewo aivepo vanambunza akati mainini vari kuita sei vari kubvunza nhauya yekuenda kumusha vari kuti mangwana tinoita sei tinotenga matiketi akangondipandukira vandiudza kuti vaudze kuti ana mari vofungudza kuti mari ndoiwana kupi ati zvawakati zve wakataura nemurungu murungu akati achakupa mari akandishaudha zvimwe zvandisina kumboziva kuti asenge inyaya nyuwani kwari akati tovaudza kuti ndakana inanditombonana mari handitori vaudze kuti ngavaende kana vachienda inini mari handina tiba ndafoni ndakatozoita foni call mainini ndomamiro aita nyaya vati mupe foni titaure naye because hanga akataura iye kuti achakutsvagira mari azozoti ndane last minute sei dai akatiudza pane nguva pamwe taiitawo imwe plan yekuti tikutsvagire mari tikwanise kudi kuenda newe hauoni here urwere hwako inga uri kurwara zvimwe zvisingaiti hazvioni nei harwadziwi nei ndobva ataura naye pai akati aiwa inini mari ndichawana muna January saka imimi endai uyo achatibira vakati alright hapana chakaipa mainini wangu ndobva vauya mainini wangu vanga vakaronga kuti vari kuuya kwasekuru chapola vakatombotaura nasekuru chapola WhatsApp ndakangozonzwa mainini wangu akuti ndakutanga ndasvika kubulawayo
kumusha kwemurume wangu ndozoenda kuHarare. Tawo alright. Ndibva ndazonzwa kuti ndavakumusha kumberiwa. Ndanzina mama timbo nditange ndasvika kumba tonorongerana pamwe chete toona kuti tingaita sei nawe kufamba. Ati alright apana chakaipa. Pasina mazuva ndakazongoka nanyaya kuti zvekuenda kuHarare zvaramba. Mama vati mari ishoma yekuti inofamba kusvika kuHarare. Kubva zvapera zvakadaro. Nokuti panga pane dambudziko rokuti hanzvadzi yavo festival nyumba mavo ari kupota chimurasikani chiri. Saka ndo dambudziko futi ravaida kuita sekufambira. Vakati ndikati kusaka dambudziko rasekuru vati roitwa sei? Vakati aiwa vati tingofamba mun'anga dziri munharaunda. Vanoona zvichibatsira izvo aiwa vatopopota vakati mari haikwana kuti tisvike kuHarare 500 US ishoma. Alright apana chakaipa. Zvichibva zvangoperawo zvakadaro. Ini ndibva ndangogarawo ndakadaro nedambudziko rangu, ndichingorwara ndakadaro, ndisina rubatsiro, ndisina kana anondibatsirawo kuti nhaiwe idai pasina. Ndopandakazoti February ndabva ndaenda kwamainini vangu vadiki ndavashanira. Mainini vahomba vakazodzoka kuCape Town. Ndofunga vakangoita 2 weeks. Ndobva vati vari kubasa. Anzi vakasvika makuseni kubasa. Vasvika kubasa kuya, anzi vakasvika vakati ndine nzara. Saka zvandine nzara vanoshanda mumaguest house. Ndongoza kuti maguest house vanosiya zvikafu chichi. Saka maguest aya anzi vakasiya drink, juice 100%. Mainini vaya vakati ndiri kunzwa nzara. Vakati munini wavo varega ndinoichi juice iri. Andovatora juice iri andobva vano. Vachingopedza kurima juice iri andobva vati ndiri kunzwa kuremera umo. Ndikuita munhu ndakagarwa but ndakuita kunge munhu akadhakwa. Anzi namainini vandikati juice ravanoria ndofunga ranga rine waini. Ndofunga maguest avo vakaita sei vakasiya waini. Ndofunga vanga vakadiluta nejuice. Saka wakutodhakwa iwo. Anzi ndikutoseka paya. Hanzi ndione vakutotanga kudai vakuti ndikutsva ndipo mvura vandobva ndanochera mukavapa. Hanzi vani vakati ndikuda futi imwe. Hanzi vakati hazvichatoiti atidzike pasi bose vanoshandira pamusoro. Atidzike pasi ndotsvaga rubatsiro kumagesti masecurity ari pasi. Ndobva vatodzika vakutokumura hembe vakutoti ndiri kutsva ndichakwanisi. Vachisvika pasi paya vatokumura top. Vakati zvisi kuchaita nditsvagirewo ambulenzi ndiende kuchipatara. Mainini vaya vachimhanya kutsvaga ambulenzi vachifonera murungu. Murungu vakafonera ambulenzi. Saka maambulenzi anombononoka vanenge vachingobvunza mibvunzo yakawanda. Uchatokwanisi munhu akutorutsa kutodii. Murungu unobva ati atirega ndiite ndiuber. Tiite uber inokasira. Akasira kuita sei kuenda kuchipatara. Hanzi pasina nguva ipapo uber ichisvika. Vachienda kuchipatara hospital. Ini mainini vadiki vandobva ndifonera vakati mhanya uite sei uye kuno. Mainini vako varwara zvisingaite. Kuvaita sei zvanzi havana juice. Ndichimanya paya ndichisvika kuhospital kuya. Ndichiona akutoita kunge munhu akurasika njere. Vakutongotaura zvimwe zvisinganzwisisiki. Ndakagara mumapfudzi umu ndine chinhu chakandigara. Vambotaura zvinhu zvisinganzwisisiki. Ndokutanga vatora vanopinda navo vakati aimbomira timbomwa tichichi minutes. Vakagara mukati meuda zve 2 hours takangovamirira. Ndobva patakazofona tikafonera dhokota tikamubvunza kuti munhu wedu watakangomirira zvinofamba sei. Zvanzi ari kuuya ipapo avaraiti. Tikati avaraiti zvanzi ndipo tatoona vachifamba vachiuya pano. Tichiona ativarati but vasvimba fesi. Tikati kochii problem kuna dhokota. Zvanzi dhingi raano aranga rine madrugs. Saka ndo zvanga zvakumurwarisa nokuti anwa madrugs akawandisa semunhu anwa asingazivi kuti munechi nemadrugs. Saka madrugs acho apera here mumuviri. Kanzi aiwa hasina kana problem. Handibva tavatora tikaenda kumba. Svika kumba takarara. Mangwana makuseni vakatoti aiwa ndatiwa right. Saka vanga vanzwauye kucheck up. Ndibva vadzokera kucheck up after 2 days. Ndosvika vakatariswa zvanzi aiwa mumuviri musina kana drug kana china musisina. Vatadzokera kumba. Asi kubva ipapo
kusvikira nanhasi maini navo vari kurwara, vari kudzokera muhospital vachidzi hapana kana problem muviri mako, hamuna kana dambudziko. So nauyai vapo kuzorwara kwavakaita vanga vanditi vanondipa mari vati tichabatsirana ivo nemunina wavo nasekuru baba vavo vari kuSouth Africa. Tichakupa mari uikwanise kuenda kumusha unorapiwa. Mari yanga yatovepo, maine navanopa vakarwara zvamudobva zvavo kumahospital. Vaine vaya vakanza kuna dambudziko vanga vakuenda navo madoctors kurikuruva mari, vakutora mari iya yanaifanira kupiwa inini ndo yakuenda chiuko. Chibva zvapera zvakadaro futi, ndichibva ndagara futi zvakadaro idambudziko rangu. Papa ndakazotaura nemurume wangu ndikati ona dambudziko iri pandikuaidai zviri kubva zvaramba, wadii kuti pawo chero mari zvainongokwana bhazi. Ndakataura kuna sekuru achapona ndikaudza dambudziko rangu, vakati vanokwanisawo kundibatsira, chingondipawo mari yebhazi ndikwanisa hangu kungonosvika pasekuru chapona, pamwe ndinganokwanisa kubatsirika because ona handisi kurara, ndikurara ndakamira siku nesikati. Chest yacho inongokwira anytime payadii. Ndopaakashinga kutsvaga mari yebhazi yakaramba kukwana. Mari yebhazi akandipa 1.5 ndopashota 1.5. Akati ndichazama kutaura nemurongo wangu, akabataura nemurongo akati hai ini kana kuda zvemari ndotozokupa kunana Chuma, ndopa ndotozokupa wakutora live yezvinonga mari inokwanisa kubudisa. Ndibva ndagara kuti zvakadaro ndopa ndakazoona kuti toita sei. Ndibva ndataura nemukadzi wemuzukuru wemurume wangu ndichimuudza dambudziko, ndei ndokurwara asi ndikushaya kana munhu anondibatsira kuti andipewo mari yebhazi kuti ndikwanise kuenda kumusha. Ndopakanditi ko maidii kutaura nguva yose naikoko. Ndikati ndaingofunga kuti pamwe unoita sei unozviziva muzukuru kuti aitaura unaito unaambokudza wani kuti ndinorwara. Akati handina kuziva ini kuti dambudziko renyu chinhu chitori siriyasi, ndaingotopango chinhu chinokwanisa kudii kupera. Ndikati aiwa ndichiri naro dambudziko saka ndikuda kuenda kumusha asi mari yangu yebhazi iri kuramba. Ndopakanditi aiwa ini ndikuperetema sekuru achasara uchase unipa mari yangu. Azineyo ndakangofunga kuti pamwe ngotaurawo manheru iwawo ndopatomusevera mari 1.5 mari yangu yebhazi ndibhaitasi ndibva yakwana. Ndobva ndakatoti handichamiri, akandisendera mari iyoyo Friday. Saturday ndibva ndatoaa kutenga tiketi. Ndikati inini ndakuenda chandinongoshuvira ndikushuvira kunosvika pasekuru changu pamwe ndikakwanisa kubatsirika. Ndomawiro andakaita chava ndafonera sekuru ndikaudza sekuru ndakubanzira ndanga ndakupindura nambuya ndova ndakutaura navo vakandipa madirections ndikadzikira pamutangarirapo. Ndaiva nemabhegi hangu handina wanda tomboti ndasvika izvo ndakangoya namabhegi hangu vese. Ndikati mbuya manje mabhegi handinawo, vakanditi afamba tevedza road. Ndikati mbuya handisimbokwanisa mabhegi handinawo, handikwanisi kana kumatakura ndini ndega handikwanisi. Vakati aiwa chimbira ipapo isi tiri kubva nekutauni tiuya tiita sechikutora ipapo. Ndikati auraitingenaita basi. Zvishova vakasvika mbuya sekuru achapola nambuya chapola vakandita kupa nemabhegi hangu kuti asvika pano. Kumushande kupi? Mushamureri ndikwamaiko ndikwababa. Ndikwababa vachiri kwa baba variko? Baba vakashaya 2012. Kune vamwe vachiriko? Ya kuna tete kwamusara tete varwara. Tete varwara vakavaudza kuti tete ndarwara ini? Ndakavaudza asi vaingoti dai wakwanisa kuya musha ndokwaunokwanisa kuwana rubatsiro. For these and more stories, tune into Zim News Bet TV with Robert Tafumani.